Tinokukwazisai muri yeZimbabwe ndibatsirika kuisa zvanza naiwe tinoimba tirikuwanai muri vatano kwese kwamuri tokumhoresai nemitupo yenyu yese. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga mungangoshamisika kuti ko ndeipi apa. Ndada kuti tisati tatanga chirongwa chedu chanhasi chetop 10 yevanobatsira munochizvaka chirongwa ichogara chichita makore ese. Tisati tatanga kanembotanga nekukuintroducai kuvashandi vatsva veDrumas Media vamusina kujaira kuona pachivhitivhiti. Vamwe havapo pari zvino vaenda kubasa. Tichange tichikuratidzai futi muzvikamu zvinenge zvichitevera. Regai nditange nevari padyo pangu. Samaita makadii? Tinofara shumba makadiwo. Aiwa Degudo. Sanganai neruzhinji rweZimbabwe. Makadi muri yeZimbabwe kumativi mana kwamuri mose. Zita ndineva Desmond Masamba achiyera tembo Samaita kana kuti mazvimba kupa anobva nepamudza apa paTokyo. Tichange tichisangana mune zvirongwa zvakasiyana siyana zveDrumas Media. Aiwa neyayo tinoti ngatisanganei muzvirongwa zvichange zvichiteera nekufamba kwenguva. Pamwe vangangoda kuziva kuti munhau dzekutora nhau idzi zvidzidzo zvamakaita zvakamira. Takaita zvidzidzo zvekutora kana zvifananidzo pazvivhitivhiti zvinova zvemedia kuZimbabwe School of Journalism. Takawanikwa tichiita certificate retelevision production zvinova zvatichazova tichikuratidzai muzvirongwa zvinotevera kuti aiwa ichokwadi takapasa, ichokwadi takazvidzidza. Ndinotenda Samaita, muri kunzwa energetic Samaita. Pari zvino regai verengai 1 2 3 4 etina chikandamina. Aiwa makadiko shumba. Aiwa shumba iri kudzwa hayo. Sanganai neruzhinji rweZimbabwe. Makadiko muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Tinevimbo Maposa. Aiwa chikandamina weshanu wakafira pauta. Uyezve ndini wenyu ndinenge ndichitaura futi nendebete saribonani emakaya linjani ibizo muTinevimbo Maposa. Nyatavo kuhlangana nani muri yeDrumas Media. So inini zvekudzidza izvi aiwa takazvidzidza takazvisimbira. Ndakaita diploma rangu rejournalism tiri paChristian College of Southern Africa. Pakosa. Aiwa ndingati ndizvo chete shumba ndingataura. Ndofunga manzwa ndangoti nditange nekukuzivisai vatinawo pari zvino. Mungazoona vachisvika kunzvimbo dzamunogara dzakasiyana siyana mukati ko ava ndivanani. Ndosaka tichiti Drumas Media taking you to another level. Maiona here Drumas Media inedzidziso murondore upenyu. Mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondore upenyu. Chirongwa chatiri kuya nacho ndechetop 10. Vazhinji vaitibvunza kuti kuwa musati maita 1 ya 2024 ndo chirongwa chitauya nacho takafanira kupa iri top 20. Asi nekuda kwekuti vamwe vacho havana mifananidzo, vamwe vairamba kubuda pazvivhitivhiti, asi chikuru
kubatsira. Salibonani muli yeZimbabwe. Lapha siliphathele i-top 10 yeyo akade liyidinga liyimelele kakhulu. Kodwa besimele siyenze i-top 20 ngoba abanye abalayo imifanekiso yokuthi sibafake. Kodwa sike sabona ukuthi hayi asike siyenze i-top 10 sisebenzise imifanekiso yalabo abakhona njengoba imuli yethu yeZimbabwe libe siyimelele umhlakazo wethu. Chatingade kuzivisa veruzhinji kachikanda mina ndichekuti hongu vamwe havasikwapia patop 10 asazviroti havagoni. Uyezve chatoda kukuzivisa inezve vanhu vanobatsira ava ndechekuti vamwe vacho vanospecialize kuti uyu ndewembereko, uyu ndewezvikwambo. Saka vamwe vacho hatizokwanise kuvaisa ipapapa nekuda kuti anenge aine chimwe chinhuhwani chaanenge achingomhanya nacho. Okay, esikuchoyo ukuthi asithi ukuthi laba esingabafakanga ku top 20 yethu or top 10 yethu abakwanisi phela ukuyelapha ukuthi kuphela abala mfanekiso njalo nje abasebenzi abayenzi umsebenzi ochiyechiyeneyo, abanye baphomba ukufocusa ngento e1. So lapha sithi hayi ke asithathe laba abale mfanekiso nje sifake ku top 10. Uchinge wanetsikana nedambudziko rako ukangotiti ndikuda sekuru ningi kana kuti madzibaba ningi kana kuti madzimai ningi, isu tinokupa waunenge wakumbira. Asi ukatiudza dambudziko rako tinokuudza kuti pane vatakamboendesawo vakabatsirika. Madzibaba ava ndo vanokwanisa izvi, sekuru ningi ndo vanokwanisa izvi. Naizvozvo ndosaka tichiti isusu tinoshanda nemi pakukubatsirai. Okay, sithi thina wena ungasitshela ukuthi ufuna lo umuntu ukuthi akuncede, siyakunikeza inamba zakho ube ubabamba. Kodwa thina esikuchoyo ukuthi nxa wena ufuna ukusibuza thina ukuthi hayi mina ngifoka ngilento enje so enhluphayo, siyakwanisa ukukutshela ukuthi hayi awukuhambe kumalume lo, awukuhambe kusekuru lo ukuthi akuncede, ngoba thina siyabe sikwazi ukuthi kulalabo ezake sahambisa bona hayi baphenduka lempendulo ezingcono. Pa top 10 yedu kubva pa number 10 kusvika pa number 5 muchange muchipiwa naEdwo naNeva, ndo vachange vachikupai chikamu chekutanga. Isusu tichazochitora kubva pa number 5 kusvika pa number 1. Ayike kathesi asikeni sichele abanye bethu uEdwin noNeva ukuthi basinike from number 10 kusiya kufika ku number 5. Thina sizophenduka sesilinika from number 1 sisiyafika ku number 5. Saka atisikuenda. Tiri pano. Tinokwasai muri yeZimbabwe nasira rimwe zuva tadzokazve zvakare nechirongwa icho chinouya pagore rega rega, chirongwa chetop 20 but gore rinori kune top 10. Rangu zita ndinonzi Edwo Neshamba, ndafamba naSummers Makadii. Tinofara Makadiwo Shumba. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita muchirongwa chetop 10 yatinokupakurira gore negore seDreamers Media. Top 10 yevabatsiri vanokwanisa kukubatsirai mumatambudziko akasiyana siyana. Saka ndichange ndichishedzera manhamba avo. Shumba vari padivi pangu vachikudedzerai zita ravo. Zita ndiNeva Desmond Masamba, Muyera Tembo wepamudzi pa Tokyo. Shumba, takutangira pa number 10. Pa number 10 muri yeZimbabwe munotondera tiri kunzvimbo yeRushinga uko kune mwana wechikoro anonzi Immaculate. Ndinogara kuRushinga. Ndine 15 years. Ndiri form 2. Ndakatanga kuziva mushonga ndiri grade 5. Ambe yangu asati wafa. Paka ndiri grade 5 ndikatanga kuziva mushonga ndine 12 years. Ndiri kuRushinga ikoko. Ambe wangu akasvitsa 95 years. Ndinawo ndichidzidziswa mushonga vachiti tikada kupinda musango taipinda tese vachitsvaga mushonga vachindiudza kuti idzi ndinoshanda zvakati nezvakati. Tabva ipapo ambe waevha wafa. Ndatanga kuti
pawakafa ndo pandikatanga kuti mumwe mushonga ndaiziva mumwe ndaisingaiziva. Imwe yacho pandaisingaziva paiuya vanhu anenge waini ndine mushonga wangu ukati ndodata sei ndodorapiwa ndodorapa tomboti uri mushonga wemasari wekuti munhu anenge achitadza kusununguka iva nemasari yake asi masari ane kuchida kurapwa ndaibva ndati ini handiuzive mirirai mangwana titese tichange taona mangwana foshuwambo webva handirotesa mushonga iyoyo pandairota mushonga uyu webva handiti kana usiri kuzoenda pakati unotsvaga mushonga uyu nenda pakati ndotsvaga mushonga uyu ndotouwana. Ndiye ari panumber 10 uyezve tichimutarisa munhu aibatsira ake vanhu zvakanaka. Hapana zvichemo zvakanyanya zvaibva kuvanhu. Vanhu vaenda kunobatsirika kubva kwaari, vanhu vaipora. Zvakawanda zvainetsawo kumadzinza mudzimhuri aikwanisa kubatsira mwana wechikoro. Aiwa tinoti kuna Immaculate, aiwa tinotenda nebasa ramakabata mugore rapfuura. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe chamanzwa chichitaurwa naShumba. Vari kutaura ivo kuti panumber 10 pane anonzi Immaculate anobatsira maproblems akasiyana siyana, dzingava dzemadzinza, dzingava kunetsekana kupi nekupi kwamunoita. Aiwa sunungukai mhuri yeZimbabwe kukumbira nhamba. Isu seDreamers Media tinokupai nhamba dzevabatsiri ivavo. Iye zvino tauda kutarisa kuti panumber 9 panani. Shumba, vapei number 9. Panumber 9 pakaoma. Regedza timbotaka kutura mafemo. Panumber 9 mhuri yeZimbabwe munotondera tichikupai vainge vari madzibaba. Kana mutondera vhidhiyo ratakambobuditsa madzibaba namadzimai vachishanda vari musangano remasowe, asiwo pari zvino zvavakushanda vari kuchivanhu. Panumber 9 tina sekuru Dziva vakushanda vari kuchivanhu. Kune vaimbovaziva vachishandira vari kuchipostori, pari zvino vakubatsira vari kuchivanhu. Samas mazvinzwa mhuri yeZimbabwe, mazvinzwira zvataurwa naShumba. Vari kuti ivo pana madzibaba namadzimai Dziva vaimboshanda vari madzibaba namadzimai ndokubva vazokonvheta kuti vaende kunoshanda vari kuchivanhu nekuda kwekuona kwanga vaita kuti maproblems evanhu kana kubata zvikwambo kunotoda chiri chivanhu, ndokubva vachinja zvavo trade. Asi varipo vari kubatsira. Kana mukanda nhamba dzavo sunungukai. Isu seDreamers Media we take you to another level. Regai titarise kuti panumber 8 panani. Over to you Shumba. Takudzika naro ladha mhuri yeZimbabwe. Aiwaka panumber 8 vazhinji munovaziva sekuru Gonavaroyi. Pano kana vari zvakachitaewa zvakare vatasiya papi muzwana kudati vanhu vamboimba basa rieratanga vambozeya pano Ndinofunga mhuri yeZimbabwe sekuru Gonavaroyi munovaziva vachibatsira kunzvimbo yeRushinga kuchibatwa zvinupurwa. Vamwe vaibatirwa zvinupurwa, vamwe vachibatirwa nyoka, vanhu vangobatirwa zvinhu zvakasiyana siyana mamishavo. Asi chatinoda kukuzivisai ndechekuti pane vose vakabatirwa zvinhu zvavo, pane vose vakabatsirwa, aiwa vakapona, vose vakuraramawo zvakanaka. Matambudziko haazoperiwo zvawo mumamisha, asi chainyanyonetsa chainyanotemesa musoro aiwa dambudziko rakapera. Sekuru Gonavaroyi vaibatsira vari kuRushinga, asi kwavo kwavanowanikwa ndekwaMurewa, ndiko kudzinde kwasekuru Gonavaroyi. Samas Number 7 kuti panani gore rino. Vapei Shumba. Tadzika naro ladha. Tapa number 7. Number 7 tina sekuru Mhofu.
vamunotondera vachibatsira kunzvimbo yemhondoro kune mhuri kuti family yese yairwara, ndivo zvakare vekuzodzingwa kwagomba rashama vachinzi vatadza kubatsira. Asiwo chakatishamisawo panhau iyoyo, dare ravakabata kuna Nada, vazhinji munomutondera Nada achiti ndinoda proof. Sekuru zvakare vatakazoendawo navo pechipiri, sekuru Shumba vakangosvobatawo futi zvakare dare rimwe chete iroro. Saka isu hatizozivawo kuti kutadza kwawo basa here kana kuti Nada ndiye akazvidza mumhu wasekuru Mhofu. Sekuru Mhofu ndivo vari panumber 7. Kuti panumber 6 panani gore rino, Shumba vapei number 6. Todzika naro ladha. Panumber 6 tina sekuru Mwale. Tinochita mabasa achivantu. Ndoda kuzivisa mhuri dzense ana madambudziko anogona kundiwana kunoku. Ndinokwanisa zvirwere zvakaita izvi: cancer, BP, sugar, asima, izvo zvese tinobata. Kudzimbikana kwamakumbo, musoro, waye asina mwana, tinorapa anowana mwana. Kana anodambudzika nambavha, tinogadziritsa nyaya idzodzo dzakubata mbavha kana kutsika zvinhu zvenyu kuti zvisabiwe. Tina yamwe mabasa futi, pali wamwe akadzidza asi haana mukana wakushanda. Ipapo tinokomorora futi taone mukana wakushanda. Tinobvisa minyama, masoka yese tinobvisa kuti munhu anyatse kuchena. Sekuru Mwale. Sekuru Mwale wachatoda kukuzivisai ndichokuti sekuru Mwale ndiwo mushonga wembavha. Aiwa, kumbavha uko vanogona. Ndinotondera kuti makambovaona vachitaura, vanotaura zvavo nechirudzi. Vazhinji vacho muhoradza unasonzwa kuti vari kutaura kuti kudini. Asi gore rapfuura iri ndivo vakabata number 6 yedu, sekuru Mwale from Mozambique. Atadzoka zvakare. Tiri kudzika, vamwe vanoti kukwira neladha, ini ndobhilivha kuti kudzika, because ukanga uchibva kunumber 10 uchienda kunumber 1 uri kudzika. Asi vamwe vanenge vachiti aiwa uri kutokwira naro ladha, saka handisi kuziva kuti tiri kuita zvipi. Sesipedukile phela nalo. Abafana babuyile bayenza from top 10 to top 5. Sina sesiyenza from top 5 kusiya phezulu. Sesibona ukuthi hayi yipi nguphi umelaphi okade lapha ukwedlula abanye bonke last year. Andofunga sekunzwa kwamambo yitwa pambotaurwa zvaimmaculate, mwana wechikoro anobatsira, ndiye aive number 1 gore rapera. This time mamona aita sei adona. Tinenge tichingovheta maererano vanhu vanodzoka vachiti vabatsirika. Tiri panumber 5 atina Shumba, sekuru Murambwi. Kwazwai mhuri yeZimbabwe, kwazwai pasi rose. Ini ndinonzi sekuru Murambwi, ndiri mhondoro yenyika, mhondoro yemaZimbabwe. Saka ndiripo pakurapa zvirwere zvakasiyana siyana. Saka ndakureva zvirwere zvandinorapa. Ini ndiri mhondoro yaifamba nambuya nasekuru, mhondoro mbiri. Saka muchiona ndine tsvimbo dzangu mbiri idzi. Ndinorapa zvakare nefodya yangu inogara mumakona nemumatende. Ndinorapa zvakare nemvura. Ndo zvemhondoro izvi. Ndichirapa zvakare nemishonga yaifamba nemashavi aifamba nemhondoro dzangu. Mashavi iwayo ndo anorota mishonga inorapa zvirwere. Asi sekuru naambuya mhondoro vanorapa nefodya kana mvura. Saka mashavi aifamba nemhondoro dzasekuru Murambwi anokubatsirai matambudziko ezvirwere zvakasiyana siyana zvakafanana nepfari, cancer, asthma, chicken pox, kuwichika, zvirwere zvepabonde, kudzukunura vanenge vasungwa pabonde,
vanenge vane simba shoma, varume vanoti simba redu rakaderera, ndinorapa zvakare. Sekuru Murambwe vanonyanya kugona zvokubatsira mishonga yekuti kana wati warwara nezvakati vanoziva madzinde acho kuti uyu ndewe kensa, regai ndimupe mbinjiri dzangu ndakadai so. Lapho ke bazalwane sibuya no number 5. Sisithi thina ku number 5 silo Sekuru Shumba Murambwe. Lapha ke siphenduka lo number 5 wethu uSekuru Shumba, yena onceda kakhulu ngezomuthi lezi. Uyakwazi ukuthi hayi umuntu engathi ugula lalokhu ungamnika umuthi lo, hayi kuyalunga. Singuye number 5 wethu esinayo. Shumba awulisinike number 4. Rekedzai tichidzika pa number 4. Pa number 4 ka dzakarumana Shumba kudayo. Dzirikurwisana mudanga. Kana muchiri kutondera patakakupai nhau yekwagomba rashama kudotito, ndo sekuru vaedza kuvhara gomba. Sekuru vekutanga vatakakupai vakatandaniswa, vechipiri vakazopedza masports ndisekuru Shumba. Sekuru ava ka vanonyanya kugona kubata zvezve zvinenge zvichinetsa mudzimba, nyoka, mazizi, mapere, ndo area yavo of specialization. Vamwe vauye vaone chinhu chiri pano. Danda mundu chedzai vamwe varume vauye kuno vemusha wenyu. Dai komana. Dai vanhu vapinde muno. Rumbana nizongauya aone. Uya kuno. Chenjere chinhu chandakabata panapa chine chikuru. Muri kuone inyanga. Muri kuone chia? Inyanga. Danda vanoimba ngauye pedyo. Danda fana neupere. Tore ufu. Muda ufu mchine chakabatira. Mayere ufu wewe. Unonikwadzisa. Vanonhonga vazhinji vanoti izvo hazviko ndezvefeki, asi makanzwa Sekuru Mukotsanjera paya vachitaura kuti kona imi kana muchiti hatifanirwa kubata nyoka, ivo vanhu vachirara vachiyamwa nenyoka, vachitwa madzimai kana varume nenyoka, zvinombofamba sei? Munoda kuziva kuti zviriko chete, asi kana tozvibata makuti hazviko. Ameno, it's debatable. Hai ku number 4 sibuya lo Sekuru Shumba, yena kuthiwa kulo Sekuru abambalekisayo ngale besithi hayi lo kaboni lo, kodwa kwathi sokubuya uSekuru Shumba, hayi kuthiwa yena ngumuthi obulala khonapho uyabulala, uyabamba konke ukuzinyoka ini, hayi yi-specialization yakhe vele yona leyo. Angazi Shumba ufuna ngasinika number 3. Rekedzai tichikupai number 3. Pa number 3 ka ndofunga munotondera tichikupai madzibaba. Pana madzibaba pa number 3. Madzibaba ava vakashoreka. Regai ndimbotanga ndakupai video ravo. Tungamira nikusinga muchiroona video munogona kufunga kuti apa hapana zvinobuda apa, asi ndoda kukuzivisai kuti moto wakanetsa paWarren Park, imba ichingotsva vakaupedza moto. Tangokupai seexample nekuti ndo patakakuratidzai. Pane zvakawanda zvavakakwanisa kuita kubatsira veruzhinji zvikabudirira. Naizvozvo ndio vagere pa number 4 vachele. Aike ku number 3 wethu number 3. Oh number 3. Oh my god. Oh number 4 pana Sekuru Shumba. Number ndodaura maidzoka kushumba kana kuti ndikushumba. Ayi akashumba nayi. Ku number 3 wethu kulo Madzibaba. uMadzibaba owasenotoni kuthiwa hayi ke lo uyabulala konke lokho abangakuboniyo abangabantu bengazwisisi ukuthi kuhamba njani. Kuthiwa eWarren Park laphana kube sokuhluphe umlilo okade ulokhe uchisa indlu. Kodwa uMadzibaba wabuya wakuqeda khonapho. Tisatobva pavari ka
strength yavo yandakabata go back to sender. Oh. Avakaipa ipapo chete. Kuthiwa yena uyabisela kubanikazi. Ma wena ungathatha into usithi hayi kayihambe kulo kuzibani iyaphenduka kuwe. Hayi. So takudzika naro ladha tasvika panamba 2. Panamba 2 ka pane shumba zvakare dziri kudzova shumba. Tiri kunzvimbo yemazoe. Sekuru shumba kamunovaziva ka vachikuroerai nhau ya 10 cent kwarusape ndiwo vakapa 10 cent simba kuti aiwa rwisana nevakakuuraya. Kunobviwa kuchiri nani zvako. Veruzhinji vaiti 10 cent simba ari kurwana kupi. Ini ndakakuonai paya muchijunga netsvimbo. Saka ndaida kuti ruzhinji ruda kuziva kuti chii chaizvo chiri kumbonyatsoitika nekuti vemhuri havasonyatsotsarangura kuti 10 cent simba rake ari kurwana kupi. Ndosaka takuteerai nhasi uno kumazoe kuno kuti tione kuti mutitsanangurire kuti zviri kumbonyatsokufamba sei. Tingade kuziva kutangira pakuti imimi kuti muzopinda padare ra 10 cent zvakafamba sei. Totangira ipapo. Zvakanaka ichangamire ndoisa maoko. Aiwa tatambira zvanza. Kumhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndinonzi Sekuru Shumba. Ndinoita matare. Panyaya ya 10 cent inoda kuzikanwa neruzhinji rweZimbabwe. Zvechokwadi. Vakauya pano. Vachibva kunyazura kwarusape uko. Kuuya kwavakaita kuti vazive dare rino raSekuru Shumba. Pane mukadzi akambouya pano padare akabatsirwa. Siphenduka ke unumber 2 silaye uSekuru Shumba. Hayi uSekuru Shumba ke nguye lwana owanika u10 cent amandla ukuthi alwe lalaba bambulalayo. So sithi sina hayi uSekuru Shumba amandlulawo ende uyakutshengisa ukuthi hayi lokho okwenzayo kufunani. Simba ravo Sekuru Shumba riri pakumutsa vafi vanenge vakafa nenzira dzisina kuti twasa kuti aihoka endai munorwisana nevanhu vakakuurayai. Zvaizvo zvokutukana nevanhu yeyo wakauraya hama yangu chichi siyana inazvo. Ingwendai kuna Sekuru Shumba kuti Sekuru Shumba apa ndipo pakaradzikwa mudikani wedu asina kufa nenzira dzakachena. Vanoita kuti zvifambe azvigadzirire ega mufi. So uSekuru Shumba yena uspecialize ngokuthi laba abantu elingazwisanga ukuthi imuli yami umuntu lo wafa njani wabulalwa ngubani. uSekuru Shumba hayi uyakulungisisa khonokho uyamunika umuntu lwana amandla ukuthi alandelele indaba zakhe ayedwa. Lina eliphomba ukufuna ukukwenza yikuyamtshengisa ukuthi hayi umuzalwane wethu ulele lapha besicela ukuthi avuke asincedise ukuthi sibambe ukuthi kwahamba njani ukuze afe. Kodwa lina nxa lifuna inamba zabo hayi liyasibamba nje njengasi True Media silayo ini inamba zabo. True Media taking you to another level. Taenda pa number 1. Pananyika ikaramba eriyano daira. Pananyika ikaramba eriyano daira. Pagere Sekuru Tsoka Sekuru Mukotsanjera vanowanika kunzvimbo yenyanga. Kunze kwamutengesi ndiye taipereka basi. Tairamba chitsuru mukati menzvimbo yedu. Mabva. Zvikanetsa dzimba dzaipwanyiwa dzaimuka dzawakwa mangwanacho. Futi ndaibuditsa mvura kana zvaoma. So handiri feeling. Mataura nhoroondo yakakura kuti pere tatoziva baba ndamudza musaende uku muri kuyapiwa tii wandirambira pasiwa tii kafu
thangwe zvinorwadza, so zvinorwadza zvinowanikwa dzoni dzamara nanyadzi tsinga yemadzi tinayo mukombe wemvura kana zvine bzendani kunyika yatu mvura itapata hatidi chitsvuka hatidi honda hatidi bzvinya hatidi iba bzinetsvo toda kutaurirana zvinhu zvichifamba chii zvadhirentu zvabwinobwino so handizvo handiti zvakudai dai ini handipusi bzinetsvo chandabwerera kuti ndirange naimwe imwe makauya mukabvisa mitete maida ine ndizvo saka ndokoedza ere ndisina kubuda hazviiti manga muchitaura nemutumbi achikuudzana apa munoita so apa tinoita so apa tinoita so apa tinoita so so ndati ndibwere ine pano mwene kachiro muridzi wanchito wamanga pasa ntete ndaipano hayi-ke sesifike layo phela unumber 1 yena okade encedisa abanye ukudlula bonke last year hayi silayo usekurutsoka uyanceda shumba ndofunga vazhinji munotondera zvakare tichikupai chirongwa chamandi ndimi makati tichedzai sekurutsoka vanozvipedza izvi takagoendako kunyanga tikanoti sekuru tauya kana mandi makaona nauyo hatidi kutaura zvakawanda makaitera ndiyo ina madzibaba vaya vaitaura kuti neshamba inwa krango ini ndisingatozive kuti kana mahewa anotapira sei hayi-ke sathatha umandi sahamba laye kusekurutsoka usekurutsoka wamnceda kuthiwa yikho phela okwasokuthiwa ushumba yena unatha ikrango khona ngayo angazi shumba makaonekwa makabatha sikrango namadzibaba madzibaba iyo pavanga vachindiona nchinwa krango iyo vaitorwa vakachasa saka munozivana aiwa saka munozivana makadiko madzibaba akazivai makorokotoka egorebva kuchitumbisa uko muri sei aiwa tinotenda siyabonga ke iyo-ke i-top 10 yethu ekade sinayo namhlanje angazishumba saka tongoti hedu makorokoto makuru kuna sekurutsoka painyanga hanzi mashakada painyangama painyanga neshamba painyangama ngatisakadei mune zvimwe zvinokwazva ticharamba tichikupai asi senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga